Kusakana kwati kuita zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Ndichange ndichimhanya nemabhizi zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Asi macases atekeshera munyika yedu yeZimbabwe uri macases ari kucirculate streets esocial media, macases evanhu vari kusangana netsaona. Ndinokumbirotozita zvanofuka comment section pamusoro penyaya macases aya. Zvopedzwa sei senyika yeZimbabwe? Aya ndo macases anyanya. Nyanda nozvomuzora nasi inyaya bhazi rinonzi gold class bus. Gold class bus ranga rakatakura vana vepachikoro chinonzi junior primary school chiri kuChipinge. Ranga rakatakura vana vanosvika bhazi ranga rakatakura vanhu vanosvika ivo 53. Asi paraita accident ranga richibva ikoko trip richivadzosera kuchikoro. Paraita accident mubhazi umu mafa munhu 1. Chiko rest in peace kune uyo afa. Pavana vechikoro vakuvara vanosvika 25. Kuma teachers amwe akuwara anosvika 6. Tikava plaza vese 31 vari muzvipatara. Ndokumbironyore kune vanhu ava kuti get well soon, munopora nenyasha, Mwari vanopindira. Last week takaposta video rebhazi futi rakaita accident richienda kutrip nevana vechikoro asi hapana akafa. Asi ndo macases anyanya munyika yedu yeZimbabwe kuwadzana nezuro chaiye kwakaitika accident. Ndokumbirota zvinofuka comment section pamusoro penyaya iyi kuti macases aya opedzwa sei senyika yeZimbabwe. Zvinorwadza zvatinonyoresiva neukama ndatiti chemei netariro. Nguva yatakuenda iyi madrivers ndatifambei zvakanaka, vatyairi ndatityairei mota zvakanaka nekuti tinopera senyika yeZimbabwe macases etsaona. Much love.